Aiwa, ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint nepaZigo TV. Tichida kungotenda nekuda kwekumira kwamakaita kwese nemusikana arara panapa handiti. So kutaura kuno tiri kuno kuwedza uko kwatirega tiende tinochemawo nevamwe hama yedu yakatisiya anova iye Ruth Wara. So panapa patiri ndo musha wake wekumirira, musha wekupedzisira, musha wekurinda handiti. So panapa tinongoda kutenda kuti basa rese rafamba zvakadi, rafamba zvakanaka. Musikana akasvika pakuchengetwa, akasvika pakuradzikwa, nhasi uri musi wemugovera, programu yese ichifamba zvakanaka. So ndo zvatangoti tiuye tizokuzivisai nekukuratidzai kuti aiwa, musikana ndo musha wadi, ndo musha wachengetwa, uyu ndo paazorora. Tichida kungokurudzira kunyaradzana nehama. Zvakawanda torega kunge tichinotaurasi panguva dzakaita sedzino. Muri hama neshamwari dzine kuremerwa pamwoyo, pamwe chete nemi mune kurwadziwa nekuremerwa nekuda kwemusikana ari panapa. Musikana afa achiri mwana mudiki, asi ndonzira yedu tese. Kana tatosvika pakadai panenge pasisina zvekuita handiti. Tichingoti may your soul rest in peace. Tichida kuramba tichingodzokorodza kuti nematambudziko kumhuri, hama neshamwari dzasiyiwa naRuth Wara, aiwa, kuno kuwedza, kuno kunonzi kwaRuzani ndo kwatiri, kwanova iko kwachengeterwa Ruth. Aiwa, ndo zvatangotinge tinokuzivisai pamwe chete nekukuratidzai musha waange ari anochengeterwa, imba yake yekurinda kusvika Kristu achidi, kusvika Kristu achiuya. From Uncle Saint, this only Zimbabwean uncle. For now, it's much love and God bless. Maria, na maita baba wakata, urono ise mambo daiwo, garabano razaro, shigonzi nyarara, Maria usache menyarara, Maria usache menyarara, Maria usache menyarara. Nyarara, Maria usache menyarara, Maria usache menyarara, Maria usache menyarara. Shigonzi baba, gaita kudangwa bondi baba, gaita kudangwa bondi baba. Oi woni baba, itakudangwa bondi baba, itakudangwa bondi baba, itakudangwa Lazaro. Aiwa kubatana, ndiko tinoda mambo kubatana, ndiko tinoda marume kubatana, ndiko tinoda Lazaro. Nyarara, Maria usache menyarara, Maria usache